Tinge chatomitswa ifamba murodhi munyoti teifamba kune rima tisingatombooni green. Unongobatwa mwezwa mchikwenzi wakabata maadvantages edu asikana anozooni green. Hello and welcome to Manas Chibanda YouTube channel, and we are here in Chitungwiza Pantoro, nzvimbo inotorwa Chitupa. Tawazobvunzawo matambudziko anosangana nevanhu vanenge vachitora zvitupa panapa vanotora kana mabhethi. It won't be a surprise kuti pane machallenges ekuti pana vanotorara. Kozera futi machallenges ekuti pana vanofanira kubhuka. Pana vantonzi chimbodzokere mozodzoka or after 2 months. Mama, ndeapi matambudziko amasangana nawo so far mchidawedza kutora chitupa? Matambudziko atasangana nawo panapa ndeyekuti inini ndakabirwa chitupa. Ndobva ndauya pano nhasi ndakabirwa chitupa muna June, musi wa 16 June. Gore rineri. Ndobva ndauya pano nhasi but ndanzi mukabhuka muchaita 2 months musati matora chitupa. Muchingofamba every day muchiuya, apa uchikwira kombi every day uchiuya pano. Muchidawedza kutora chitupa? Chidawedza kutora chitupa. Dambudziko ratinosangana panapa ndekuti tese tiri panapa tofanira kuwana zvitupa zviri nani. Vari kunzi mutanga mabhuka. Saka dai chinzi pasina kubhukwawo mese mupinda mukati motoriwo zvitupa zvinenge zviri nani, ndo matambudziko atosangana nawo. Tori vanhu vese vabatsirwe pasina zvimwe zvakawanda wanda. Kunzwanzi pane vamwe vanotombodzosera kumba. Zvakawandisa zvokuti zvoti unokwanisa kusvika panapa na 2 usiku kusvikawo nguva ine na 8 pavanovhura. Wozosvika pakuti vanhu chiendai pasina munhu awana chitupa chake. Ndingati inini ndatonedza kutosvina 2 months nekuti ndakabhuka muna July, musi wa 11 July. Ndobva ndapiwa date ra 24 August. 24 August ndobva ndauya. Ndobva ndakaitawo chinhamba 60. Pa 60 ipapo pakatorwa vanhu 20 chete. Ndobva ndadzoka futi. Rine radhare 3. Muchingouya asi pari kungotorwa vanhu 20 chete. Apa time dzatiri kusvika panapa ndobva ndasvika na 2 o'clock. Ndanda panapa. Asi papando nevamwe vanga vatoripo kusanganisira baba vechikuru vakatorara panapa. Vazhinji vacho vari kutoita kuti tibate nhamba dzacho tofanira kutoti titoita zvekutorara. Vatora nangani? Varutora vanhu 20 chete. Nemaondera tikaita panapa? Nemaondera ese vanhu 20 chete ndivari kutorwa. Apa makabhuka? Takabhuka. Saka tachitokumbira kuti ipapo dai wawedzerawo nhamba inotorwa. Sandiri kunzwanzi vakabhuka vacho vasi kukwanisa kutorwa. Ichokwadi, ine ratodhere 3. Ndichitoya panapa date rangu randakabhuka ratodarika. Vachingotorwa vanhu 20. Sanasi mushuvira kuti mutore? Chishuwa handina because namba yacho handizivi kuti namba yacho pandiri kwacho kuti ndogona kutorwa here. Pamwe ndogona kutotadza futi nhasi wacho. Ngouyawo? Apa ndauya na 3 futi nhasi. Mama mati? Isusu takambouya nditi. Pakanzi vana vechikoro ngavauya vatore. Ndikauya nemwana wangu. Nokunga takasvika panapa na 1 o'clock. Jirawo richibva radonha, mwana wangu anhamba 3 chibva zvanzi vakwana. Tikauya futi tikabhukirwa muna July, zvikanzi makwana, tichibva tambopaka, tichibva tadzoka tikajusiriwa tikabhukirwa futi nhasi 25. Tichibva tati tauya futi nhasi 25 wacho. Asi nofunga hameno tinotorwa here, tineti akutoshanda panapa. But dai mambowedzera kana kutora 200 pazuva at least. Apa rutora ngani? 20. Ende vana vechikoro vacho kaire. Vakawanda vacho havana kana zvitupa. Pana patone vana vechikoro? Ndo vari kuda vacho vakawanda. Patone vana vechikoro vari kuda kurejista kuti vada kunyora, vada kuti kutoda kunyora. Koisi kuti pamwe nyaya yevana vechikoro yakatopedzwa? Vana hapana, jirawo rakadonha hapana katora. 50. Mwana wangu anhamba 3 zvikanzi apera. Saka vana vechikoro instead kuti vari kumba vachiverenga mabhuku vakumira kumalaini vachitora zvitupa. Vakushanda. Vana vechikoro yai mutaure kazvitemo zvenyu kuti toda kunyora. Uyai kamutaure. Uyai zvino. Hanzi uyautaure nyaya yako. Uyautaure sure. Unobatwa kana. Yes, alright. Ndiripo. Une makore makani? 16 years. Ndo zitora chitupa? Tinge chatomitswa ifamba murodhi munyoti teifamba kune rima tisingatombooni green. Unongobatwa mwezwa mchikwenzi wakabata maadvantages edu asikana anozooni green. Alright, noti unonge uchida kumukira uda kuzotora chitupa? Bhozi zvakanzi vamwe vari kuchanzi mafomu 4 hasi kunyora kana asina zvitupa. Alright. Saka iwe uda kugara watogadzirira? But zvikunetsa? Zvikunetsa nekuti time yacho kuna malessons ekuenda kuchikoro chautomboiwa nekuverenga mabhuku. Ndanzwanzi unongoita inge utoshanda panapa? Apa zviri kunzi izvoka paita mutemo wokunzi uya uyu zvitupa zvesimbi hatisi kuzvida.
penjenia wese enda unosarenda chitupa chesherata ko saka ivava tichakwanisa here mapenjenia kutora zvitupa zvenhengizvi zvemapurasitiki zvikudiwa zvacho nenguva. Alright, saka imi motombouya munoya makasangana? Apa ndatongouyawo nhasi because takanzi takatotanga kuzvinzwa mwedzi youno kuti zvitupa zvemanhengirike hazvichadiwi, hanzi zvinotinetsa munhengi mumakombiyuta medu. Saka manje ndikunzwa nekamwandiro kakaita vana panapa sekuru munofunga kuti munochitorawo here chitupa? Chitupa ipapapa ndatotanga kutobhukawo nhasi hamene kuti ndichachitora here. Mune makore mangani sekuru? Ne 71. 71. Saka sekuru zunzi vanhu vakuchema nemi zvikunzi hanzi marara pano? Ndasvika na3 pana. Manhero akadaro sekuru? Ndingaite sei? Apa ndikuda chitupa. Vatanga kuya asi but vanakura kusefwa? Saka zviri kunzi vanhu vakuru vati kurei kutangira paEgypt 65 zvichienda mberi vakauya vachida kutora zvitupa vari kupiwa mukana wekuti vatore zvitupa, havasi kumira mulaini. Ndo chimwe chinhuwo chakanaka chiri kuitika ka. Saka tichazoda kukonfirma, ndofunga next time tichauyawo tovhunza kuti sekuru akatora. Vandotora. Saka chinhuwo chakanaka. Panogonokawo tofanira kupa recognize. Ini dambudziko rekuda kuchinja chitupa changu. Ndiri chirikadziwo ndoda kubatsirikana ndibatsirewo vana vandinavo, ndine vana vatatu. Saka ndozvo ndafambira panzvimbo ineyi yamakona. Ndasvika manje. Alright. Muda kuedza kutora chitupa? Ndida kuchinja chitupa changu ndechebepa, hachisi kutora mari kubhengi, ndiri kuyamurwa nemadhona ekunze. Saka kuti ndizotora mari nechitupa chebepa hachisi kuita. Alright. Tamufanira kuita chitupa chaicho. Cheplastiki.